Takawaka imba tese. Nichitoenda kubasa. Kusanyati. Muna December wakadita bosa tichigara munonzi pamusari. Wakabva wandita tengesa property yako tichazonotenga takusanyati. Muna January wachibva wandiramba ndichitobva mupedza property. Ye mwana wako uchangere msikana? Mukadzi wako yo mwana wako uchangere wakatanga kuita mwana nemurume here. Nemurume saka wakazvidya imwe munhu waniveka mwana musikana. Mwana musikana tumo pakati patutra kwenu wani waida ya mambo ekuranga udenzi ngombe chidzo dzena kwatezvara maroro ekurora mwana wako musikana wainouya kuno mudare redu muno kanzwisisa kana dziri dzomuhome ngombe dzo 600 nebadarini waiwande inokupa 14 days kana usati wagona kuwana chokuripisa unouya wega netsoka dzako wozotaura nemunyori wedarika nemutongi kuti ndaapa nenyaya yekuita mushango kasi waiti kuita sondo 7 days 7 days wainge yapana 3 days pane chimwe watedzaro chekutaura chiripo mambo taurai isu atakauya muno mudare ndikaisa nyaya iyi mukwasha uyu wakaramba mwana wangu izvo ane nhumbu nemwana aripo uyu wakaberekwa akandiudza achiti hachadi mwana wangu saka ndakakwidza nyaya kuno kuna mambo kuti mashurana maneje handi kuitwa nemukwasha iye zvino izvi akaudzwa kunzi namambo unofanira kuendesa chikafu nokuti mwana wangu ndiri kuchengeta kumusana uku unofanirwa kuendesa mari inonochengeta mwana iye zvino mudare wozoya uchitiudza kuti wakabvisa mari haana kuuya kana nesendi raakauya naro. Dare rimwe hariite zvemetendedzi munokwidza nyaya yekudare remetendedzi yekuti achengete mwana wake rakavhurika zvakanyanya. Mai vacho vanoenda kudare ikoko kunokwidza remetendedzi munombona mazuva mwedzi mingani? Unozviziva here mwana kuti mukadzi wakabva nenhumbiwe akazondiudza iye asi kuziva yakabuudza yati akabuudza kandisi right. Zvatinoita baba vapfumisani nhumba arigone kuchitongera kuti mwana komana kuti mwana sikana kana aberekwa mwana iye munodzoka kuno kudare tizopamhidzira pfuma yaanofanira kuti akupei. Kana iwe uchidhauta kuti mwana uyu angangodaro akaitwa zvefojari unodzoka kuno kudare tokubvumira kuti unoita DNA under our monitoring. Kana yaita negative tinochaja tezvemukadzi wako, kana yaita positive tinochaja iwe mombe yekuti mumwe mukadzi wako wakavata naye ugara woramba mwana wako wakaisa tinochaja 1 mombe pamusoro plus yekuti mwana kana ari musikana dzibva dzafo kana ari mukomana inenge iri 1. Wanzwisisa here? Mazvinzwisisa here baba? Hatigoni kutonga mimba kuti yakamira sei isati yaberekwa. Pane chimwe chatandakangana chekuti wakanhina mambo musi wanhasi uno wakunganzi zvawati handichadi mukadzi chibisa rupuro mudare akati handina chandakabata akanzi orit wouya musi wa10 wozobvisa gupuro mudare saka ndora tatauya kuti abvise gupuro racho nokuti wakati hachadi mwana wako. Wakaramba mukadzi kai? Murambe murambe takatarisa dare rakatarisa ramba mukadzi takatarisa vana tezvara namai varipo murambe
Aiwa, usize aiwe. Mtamira Mungu imari. Aiwa, pano msana uyatambe nezuva tisingakunda kutamba izvo tiserere kuno kutamba pano kana uri mozodzoka kana wakudzoka baba na mai avo aisechere yakabatana inotsvagwa shiri mama vamubetsere vane mwoyo wenokwanenda muzinikavana kumberi imari yafaidora kwana aibhazi nokuira noere chimai zvere musikana Mbezi yamasanda munoramba kufugika gumbezi right zvataita apa ndoshamari nemusikana nemi baba amuputsane ukama pane vana munoramba muri hama nehama asi chaitika ndechekuti gumbezi radimuka uyo agona kuwana waanoda murodza uyo akuwana waanoda orora pasina kumburi inobva kana kuti inobva mukaona yemuka kumburi inodzokerai kudai igadziriswa vakare iwe muchibuda pano iwe komana rega kuharasa mwana rega kuharasa vana tezva zitakuharasa vana mbuya vatore sematorero kuti ndo vakamboita uzova nomwana nhasi kana usingagone kuchengeta mwana iwe musikana ndounoendapo pahwindo repakotiro naika ronyoresa maintenance yomurume wako kuti abhadhara uchichengeta mwana ndizva kasi kana achibhadhara kutaura kuti atozva kuti ndikurera mwana atotaura nhasi tora kunzwa kuti ari kuti wasei uri kuendesa mari yekuchengeta mwana chikafu zokufuga zokupfeka kana mine zvamakasenza mota ndoda kutanga ndichiti shamwari chinhu chemukadzi mumusha mako ingozi rimwe gore vazvombo vakawanisa suggestion kuti kunoka kucharoranwa nelegally majority rule act yayo akabvunzwa namambo mangwende kunzi chiendai munoudza vanoda umai nemukazukuru kana vakubvumirai then mozoya motipira tigotambira ndimene mambo mangwende vakataura kare kare kuma69 ma70 chauno zvakwauri mukadzi saka zvinoreva kuti mukadzi weiti rudzi rwokweda anomuka ngozi kana zvinhu zvake zvikasabatwa zvakanaka akapedza vanhu kana kadhoiri chaiko chaiko kake mukadzi anouya orongedza ega mazvinzvere vatiti munorongedza mega zvinhu zvenyu musasiye uze mushamawaridzi ndokuti kana kwamunoenda munoenda zvakanaka manzwisisa muna zvamakashanda mezere itaura mudare takawaka imba tese muchitoenda kubasa kusanyati muna December wakanga basa tichigara kunonzi pamusari wakabva wanditi atengesa property yako tichazonotenga takusanyati muna January wachibva wandiramba ndichitobva mupedza property zvazvinoita mazuva ano nemuteme yaveko kare taiti muchavakamucha memurume ndichemusha asi makore ano hazvichadaro you buy a out manzwisisa zvandikutaura makavaka imba 3000 yani 1500 yake mupaende nayo osanemba yako iri 3000 ichiwoto andibata zvakanaka you buy a out makatera namai imba yakavakwa kusenyati iyoyo munoivhaliwa inovhaliwa mogovana pakati nepakati mukadzi wowana hafu wowana hafu kana kune mbudzi nemwombe dzakashandwa namai ava
Baba dzinochekwa pakati nepakati. Kana iri mombe iri 1, iyo 1 iyo mombe iyo inotengeswa yoshewa pakati. Kana dziri huku ndedzongazi hakuna chinoshewa. Izvi zvatiri kupa tikupa zano hati kutora manzisa baba musaine mugari rakati zvinoitwa so tiri kukupai mazano ekuzviita nawo hati kutongerai endametano asi kana maakuda kuti zviita mutemo mukati munoenda kucivil court small claims court munofawadza nyaya yenyu mogovaniswa nekoti ndonge kana paita kusaurirana Upanzwisisa? Next court. Kubva pano masivanda asisiri wako.